Right, muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare pano pachivhitivhiti chenyu semechiti apo patinouya kupai nhau dzinopisa zuva nezuva. Right, panapa tauya tine secret of Vice President YaChiwenga military mustache yavanga vakaisa yechiHitler yaiswa naMugabe yekuti ndebvu tinosara pamutsetse wemhino pakati apa. Nyaya iri kunzi secret iri pakati apa isecret yekutaridza pamunangagwa kuti same mistake yakaita mukoma wako ari Mugabe ndo same mistake yawakuitai, ndo pane secret yendebvu idzi. So akarangaridzwa kuti uri kurangarira here zvakaita mukoma wako, ndizvo same izvi. Nekuti nyaya inobvira pakuti YaChiwenga achibva kuChina musi wa12 November akange osungwa paairport nemapurisa. Mapurisa akamiswa kusunga YaChiwenga nevakomana vanga vari vakapfeka mahovhorosi vachitsvaira paairport, aiva mauto vanga vatori nepfuti vakatomirira YaChiwenga. So ndo pakatangira coup yeyemu, ndo payakatangira chaipo pamapurisa akatosunga ainga achida kusunga VP YaChiwenga. Pakakuwariwa, hatizonyatsotaura hedu umbohwo hwese but munofanira kuziva kuti pakakuwariwa. Ndo same mistake futi iri kuitwa naEmerson ari kutry kuda kufaya YaChiwenga kuti iye aise chinomona Mabel, ari kunzi iye romantic partner yake zvekare, asi aimbova loyalist, asi apa kunzi romantic partner, ari kunzi mudiwa waEmerson Mnangagwa. So nyaya iyoyo ndo same mistake yakaitwa navaMugabe kuti vazobva. So ava Emerson pamadeals ese ari kutry kuda kuita zvichamubatisa pakuti achaita same mistake yekuda kusunga ye, kana kuti uyo achabviswa vharambwa obvanzi musungei, zvobva zvatadza kuitika, ndiro bva ratotanga. Ndio nyaya iri apapa. So muri Zimbabwe inini handikanganwi kuunzirai liberation struggle chimurenga chechi4 icho chiri kuda kutora nyika kubva kuvanhu ivava vari kurwisana ava. Chiri kutaurawo kuti aiwa isusu taneta, vana veZimbabwe vataura kuti isusu taneta, takudawo nyika yedu idzoke mumaoko medu, taneta nevanhu vekuMalawi vari kutitonga. So inini handina mashoko akawanda ndichakuudzai, imi muchangonzwa kubva kwavari. So ndinokutendai muri Zimbabwe nekuona kwamunoita paTV yedu. Chisarai muchinzwa. Munoona pane chimwe chinhu chinotondishamisa, ende handisirini ndega, varipo vazhinji vanogona kutochipupura kuti zvamunoona vanhu vekuMalawi ava variko vamwe vacho vakatonaka, vane mwoyo yakanaka, vanotobatsira vamwe mumatambudziko, kurufu munoenda mese, kuchechi munoenda mese, pakurarama munorarama mese zvakanaka. There are a lot of them vakadaro, nevamwe kuZambia futi vakadaro. Vamwe vacho vari very humble, vamwe vacho vanonzwisisa, ende vanhu ivava vatoriko vakawanda. But chinozoitika manje ndezvekuti wakazotarisa ZANU-PF manje wobva wati but ZANU-PF ndevanani, wobva waona kuti ndivo futi vanhu ava. Uri kuona manje. So ava vanenge vachiratidza the spirit of generosity, willing to help, understanding, unobva wazotadza zvoti havasi kuita here zino irema nekuda kwokuti ava vari kutiuraya, ava vari kuba zvinhu vari kutiparadza ava, ndo mawiro avakaita vaitonge vanhu vari right. Izvo inyoka dziri very dangerous. So chinhu ichocho ndombochifunga ndoti saka zvinokonzerwa nei kuti parudzi rwavo vanhu ava kune vanhu vakanaka stereki vekuMalawi, vanonzwisisa, nekuZambia variko. Ko ava kuti vazoita hutsinye hwokubva vaita hutsinye kusvikira apa, ingave nhau yekuti vanotamba zviguri. Chii chinozokonzera kuti vamwe vavo vaiti hutsinye hwokuti they destroy everything, vanoba zvinhu zvese, havatsurike, havadzoke kumashure, chavagwinyira varegedze. Chii chiri pavari?
chinokonzera kuti kana voda kuteura ropa havazeze kuvharira vanhu mumajeri vasina mhosva to the point yekuti vanovharira munhu mujeri, mukadzi ari kuyamwisa pasina ecriminal yaita kungoti handidi zanopeunzi vharirai mujeri. Mukadzi, vakadzi zvechokwadi, vakadzi vanosvika pakuzvarira mujeri. Vanhu vechibwidi vechinyasarande vachiramba kuoma moyo. So the very people maleaders vanobuda patelevision vachinyemwerera, so vachiti they are the leaders of the people. Ukavaona vachinyemwerera vakapfeka masutu so vachitaura chirungu chavo, unogona kutofunga kuti varume ava vanogona kunge vari right. Vanhu vaive vakavharirwa mujeri ndofunga vane mhosva dzavakaita. Unopedzera kufunga kudaro. Unopedzera kufungidzira kuti ndofunga mandevere paakaurayiwa paguku rahundi zvichida vane mhosva yavakange vaita. Munoona, although kune vanhu vakanakisa vakawanda vekuMalawi, pakati pavo pane rumwe rudzi too dangerous zvekuti from state house kusvika kumamunicipality. Unoona chemberewo dzichitorerwa mabhanana, maorenji, miriwo, makabichi, zvotakurwa zvoendwa nazvo dhiza. Unoona vachishungurudzwa, iwe atenga chimuchovha chake, vanenge vakavhurirwa maziso haupafambe parodhi. Rodhi yacho unge yavakagadzira, rodhi yakasiyiwa nevarungu kare kare. Munomboziva here kuti rodhi idzi dzichigadzirwa nehurumende yeSmith regime, Rhodesian, not Smith. Iyeni Smith akaona rodhi dzagadzirwa kare. Rhodesian government yaiti rodhi dzimatemporary dzine expire nekuti vakange vane plan yekugadzira masuper highways mukati menyika iyi vachiti Rhodesia inova Zimbabwe nhasi. But mari idzodzo vakatakura zvavo vakadya vakomana. Ndo maitiro avo. Munoona pane mamwe maitiro ekuti pachishona zvinonzi manga chena inoparira parere nhema. Manga chena. Maitiro eZANU-PF vanokuvadzisa vamwe vavo. Maitiro emamwe mabwidi nemabumbwa ari muZANU-PF vanourayisa vamwe. Vanokuvadzisa rudzi rwavo. Vanoita zvinhu zvekuti rudzi rwavo rwisvike pakumakiwa, pakuvengwa. Zvinoitwa neZANU-PF vanoita zvimwe zvinhu zvekuti vanoita kuti vanhu vasvike pakugumbuka kwekuti munhu wese anenge aitoti ndakaona mubumbwa chete nemubwidi da kutomuuraya. Zvakonzerwa nani? Zvakonzerwa nevamwe vavo vakabva Malawi, vakabva kuZambia, vane mweya yakaipa iri dangerous. Mukaona maurayiro avakaita vanhu mumatebheleland umo, mumashonaland umo, so long sleeves, short sleeves. Nanhasi even recently pamazuva apera gore rineri, youth leader ainetsa Mose Manamurehwa muye kwanabhora kwekwe. It's the same person andana piri vavo. Ndiwo ana Mwala ana Banda vekuMalawi. Mukada kutarisa even history dzese dziri munana airport ndo vaiva vanhu vachiuraya vanhu vapedza vanoselebrata nekutambira muzviguri pazvikoro. Zimbabwe takagara nemamwe marudzi emasutu nemaXhosa havana kumbopiwa problem yese iyi. Havana kumbopiwa mhosva idzi kana kuita macrimes akadai so zvekuti nobody will ever say anything bad about muXhosa. But variko vakawanda muZimbabwe mwe. Variko maXhosa vakawanda nemamwe marudzi. But vanobva paMalawi nepaZambia maitiro amaita chete. Ndimi munozvivengesa. But
problem huru munoparira vamwe vasine mhosva, munourayisa vamwe vasina mhosva. Imi maitiro amunoita, mune chokwadi here imimi chekuti munoda kuurayisa vamwe verudzi rwenyu vanoziva kuti muZimbabwe takafambira kushanda, kuraramisa mhuri nekugara zvakanaka? Wai muchiita hutsinyo hwokuti munohuita nenzira yekuti hutsinyo hunozosvika pakubackfire to the point yekuti nobody will want to see munhu wechibwidi, munhu wechibrandaya? Munombozvifungawo izvozvo? Chinokupai hutsinyo hwokuti you don't even care about your own brothers vekumusha kwenyu. Chii? Isatanism rudzii yamakapinda inoita kuti mubva maita ruvengo rwokuti you don't, munovenga zvekuti even pachenyu munotanga kuvengana muchiurayana. Zvinhu zvamunoita zvinotyisa. Right, tinokutendai nekuona kwamunoita mavhidhiyo edu zuva nezuva muri Zimbabwe. Murambe muchititsigira, tinoramba tichiuya nemaupdates tikupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika dzichipisa. Isusu hatimire kukupai nekuti tinoziva kuti nzeve dzenyu mimi dzinoda kunzwa nyaya idzi. So ava nyaya ndanaye muri kuzviona kuti murume uye wekutuka kuti mamombwa mabwedi achitaura zvanenge achitaura zvanhasi akachinja topic. Ane topic imwe ari kutotaurawo zvake achitaura kuti aiwa mukati mevanhu ivavo mune vanhu vakanaka, asi nyaya iri kuita kuti atsamwe iZANU-PF. So tiri kutendai, thank you nekuteerera kwamaita.